Awo mbozvinatumbo dzinhatu nebs 1500 yanemboudza kuti tupane mari yedare kutaura izvozvo ndichristopher chiguru tarira kuna muhekwa simbabwe retaurai asina kuuya namusa nenhamo ndiani nyusi taurai unoenda taurai ndiani mhosva imi ndiani anizita musa nenhamo ari kupi mwana wenyu arusaukapi ndiye akaitisa mwana wenyu pamiri iyo dare ari kusouth africa mukomana wake ndomubvana wacho ungauya chokwadi mukwambo wavo ndodara gore rapera aro ndakauya ndichibvunza pfuma mamba pake akanditi zvakanaka pamba ndinomirire mwana kusvika abvejube tiri kuye pakrisimasi nepfuma yanyu yematau inini kwakuendeguma ndikatapamakwambo achati ari kuya kusara ndakazoone mwana wati baba ndatorongedzesa nemurume wangu uya nanhate zvaranga aripo andirongedzesa ati ende kumba ndikatiaho zvakanaka hapana chakashaa ndinengakuramba here mwana asi sezvo inini nyaya iyi chiregera ndopotera ngekumadzisha ndopendakasvike kupaura washegadza ndobva ndataure nyaya izvo washegadza akati tinomutumira mapurisa havana kukwanisa kuya kudare andaka ndirini ndikati 3 days ndipaa vachangami washegadza apa mwana wakazichirongedza ubvepana 9 years vari vese 11 years chakamewana vanenge vari kireva kireva wacho kusina batsi izvozvi vasoserwa pepa reinonzi castle for minor children izvozvi badza vachiserwa nemwana wababa vamu vanasikana kureva kuti ivo ndo vanohwandisani mwana wavo mukomana izvozvi kana nemiwo chakamire makamboona custodian inoapplyiwa nemwanasikana achiapplyira kuti tiri kuna vana wehanzva dzenu tichengeteteka inoziva custodian inochengetwa nababa namai vari tu asi izvozvi mukatarisa vatori nepepa ravenge wainaro randati inoda kutozotaura nezvavo rine custodian riri kupinda musi wemande mande ine yenge iriwe yekuda kuti wavhare chi zverora I think ipapo vaupaongorechakamiahanzvadzi mwana wababa hanzvadzi yemurume wawavo ndo yaakuaplaya kukoti kuti ndiri kuda kuti ndipuhwe bvumo yekuti ndichengete mwana wehanzvadzi mwana wacho angani mune anangani saka ndakuita kuti zvibude pachenainini takazondirwadza kuti ndizouye kumangara upenyu hwanga hwava kudhonze mwana wangu wakatorwe mwana wake mukomana kwakuende kope hanzvadzi kwakutora futi kasikana kwakope hanzvadzi uyu mwana wangu kwakusara ari ega paruwanzi kwakuchimusafisa inini handizi kuya ndichibvunza izvo ndakangoye kubvunza simbabwe rindipe pfuma yangu ndozvindakataura handisi kuzoongorora hangu zvomusha mwamo asi zvakandirwadza upenyu hwanga hwava kudzonze mwana wangu dauii maonero atiri kuita ndeyekuti isusu tinogona kuitaura asi ivo murume nemukadzi
wanofanirwa kunge waite kutaurira kana kuwirirana kwawakanga wachiitira zvakufanana nazvo nhasi kuti vari kudaidza vari kuda kupfuma nati zvara urwana asi ivo vanga vachitaurirana kuti nekukwasha iyo yaraiya vanje kuti ababa maya mwana chaipo haatendi kubata vana kunyazi baba awasi magore ndowazinga muroora baba kudzinga muroora baba kuti bakwaurowedzesa awasi magore angari kugara pamba pano baba ndova ndokumurowedzesa unokodzera kumudzinga kakutaa ndikumuroora amuroora zvakubata ende kumusha kwako enda kumusha kwako Chamani, ndisingazi hangu kuti roora rakamira sei nekuti tida kuziva kuti iwo tezvara nemukwasha nababa vemukwasha havana mbonzo vakafambidzana here kusvika pakuti vazozivana ndandifunga kuti dai vambopa nguva tezvara vemukwasha baba vemukwasha chako chakabviswa hapana ndinofunga mari yakabvisa $300 yakangopere kumuchoko ndeyekuti tisine mwana uyu bhuku racho ndinaro rimu ndanga haana kupinda zvakamira sei ndijenesereyi zvakamira sei uye kuti mukomana ari kuti chii mwana wenyu ari kuti chii nemukadzi wako simutaisu ndicha inini ndirikuti rine mwana vangu wakauya baba pamusha vachikusunga kupfuma ndakataura nemwana ari kusaura ndopakati ndovandipe nguva ndichauya munani tisemu ndopatinosogara pasi tichikukura tese nepfuma yavo saka zvakazoitika mushure mekunge wadi ndaingoona muroora pamba haachagarisiki zvakadini zvakanaka saka ipapo ndo paakadini paakazongosimuka achienda achiti ndiri kungoenda kuchechi ndo pakurongedza nekudini nekuuya mushure mezvo vangu mwana akazofona ari kuu achiti chi baba nyaya yenii muroora yenu inoyandinetsa nekuti izvozvizvi kubva kwaita baba ikoko wandifonera vari munzira vachitaura neni saka vataura neni vakandishaudha vachiti haukodzeri kuroora chi mwana wangu ndipe mwana wangu tikachiti zvingazvodaro here hazvidaroba muroora wangu uyu ndinomuda nanhasi ndinotomuda kana iye pachezvakaanozvizi kuti ndinomuda ndakatomuvakira imba yake nanhasi iripo yakatopiwa iripo papa so kuronga kwawakaita nemurume wacho inini ndakatombovabvunzisisa vari vaiti kuti chii chiri kuitika havana kuda kundikuitira pachena vese vari vaiti saka zviri kutondinetsawo kusvika izve nhasi uno ndakungokutaa tezvara tezvara kuuya kwawakaita takavirirana tezvara vasvika pakudini pakudzokera ndirikuti mwana wangu uya upedze nyaya dzako kuno urege kuramba wakangondipanika ini ndihandizvo kuti makadana namuri waine ndikatambira ndini ndakabvisa mari iyo yekuenda kupi kuti tifambidzane natezvavo ndini ndakabvisa ndichipandovaratidza mukwasha wavo ari mwana wavo saka ndichazivi kuti ipapapa ndipafambisa sei pamusoro dano pane pamatara kuti muroora wangu ndakamuona asi kusagarisika zvakanaka chii changwa kusagarisika kwei
anga kuti nguva dzese haichabatiki vangu vangoenda kuchechi kwavo kuvananamata chechi yechipostori. Saka vachinamatira chechi yavo yechipostori ndokwaanga achienda pamba basa hatichadini hatichabatsisana basa sekubatsira kwataita kubvakare. Saka izvi zvaingodinetsa abva ikoko kuchechi aiuya pamba okumbira mai muriwo ipei muriwo magadhi zvaaripo ekuti waina anga achingoda muriwo wamai gadhi uripo haari migadhi haapini zvese izvozvo zvikava zvinonetsa hazvina chandakaziva kuti chii chiri kumboitika. Asi nyaya yakandiudza iye Murora akati inini a mwana wenyu ihure ndomaudzira akandiita. Saka inini ndaaaaaaa avo ndiwo baba wemuroora muka saka nyaya iri pachena kana paine zvinenge zvataurwa jajimendi kana yaakupiwa inopiwa kuna baba ako kana paine zvinenge zvaitika mombe kana chinyi dzinotorwa dzani ndokuti ate zvarava gone kugori waripiwe zvawari kuda ndokuona kwandaitoa. Ndinganezita. Warikuramba zvavo kuti havana kundidzinga pamusha asi chakaitika ndechekuti iwo naamwene wangu naatezvara wangu naanatete wangu tu wakati hausisina kodzero yekugara pamusha pano vamwene vangu vakanditi kana zvichitoita ndinogona kutonwa poison pamberi pako ndikakufira nekuti panapa pasina nzvimbo yako takuda mvura munowani. After that murume wangu akabva kusouth africa musi wa akauya matimtim asvika akasvika pamba akasvika zvekumapast 8 asi inini akanga asina kundiudza kuti ndiri kusvika akasvika zvekumapast 8 avo vakandomutambira vatezvara wangu navamwene wangu vakandomutambira vakauya vakagara mukicheni mavo vakagara ndifunga vakazoparadzana zvekumapast 12 inini ndakarara ndisi kuziva kuti vanhu ndakangonzwa kuti vanhu vasvika ndakarara vachironga matare avo zvadaro inini makuseni acho ndakamuka makuseni ndichibva ndangobuda papa ikwapo nemusangano wemavhilaji wakaonko ndobva ndabuda ndobva ndaenda ndadzoka kumusangano kuya kuya ndakanzwa atezvara wako nditi tsvaga hama dzako dziuye padare tine dare newe kuti tikutonganise nemurume wako ndopa ndakati inini handina hama dziri kunoko hama dzangu dziri kukocha saka ndingawana here nguva yekuti izvezvi mutoti izvezvizvi after 1 hour toda kutoti titotonga nyaya yacho makadii kunditaurira nguva iripo svika nzi ndo zvitoripo kutori nedare rekuti dotokutonga izvezvizvi ndati horait zvadaro pakanga paine vamwe mai vanonzi maititsi vanogara matsuta pemuno wakauya wakatoperekedza ye murume wangu iyeye kuti wauye wandirongedzese wandidzinge pamusha saka zvadaro vakataura matare avo pamusha vachi inini ndakangoti taurai zvamurikukwanisa kutaura modhisaidha zvamurikuda zvamurikuda ndozvandichangoita nekuti ini handina simba pana hama yangu yekuti kana zviri pamwe pangu ndinokwanisa kutaura saka imimi chitaurai zvamuri kundida kana muchindida pano kana musingandidi pano mongodini mongotaura then ndodini ndongoziva kuti decisioni ndo yamaita ndotora weiiyoyo saka zvadaro vakataura wataurambamba muyamuya murume akazoti inini kuti uende wega hazviiti ndakuchikuperekedza ndokuperekedza kumba kwenyu asi murume wangu achisvika akapiwa makii naomwene wangu ini wachibva wandomupa imwe rumu anga asisapindi murume mangu asi avana baba havana kutozviziva kuti murume wangu aitotiza usiku achipinda mumba mangu zvekuti inini nemurume wangu hatina kurambana but hama ndo dzakatirambanisa nemurume wangu saka zvadaro murume aitotiza mumba make achiuya kurumu kwandanga ndiri asi vamwene vakanga vapa murume wangu kumapinda mumba murare saka zvadaro tagara matare ataurwa kwavakati murume wangu abva anditi aiwa inini ndinokwanisa kukuperekedza nekuti panapa hausina right yekuti ugare tarisa zviri kuti hama dzangu ende iwo wacho hausinawo sefi saka zvitori nanikuti ndikuperekedze kumba saka zvazodaro ndakamirira kuti andiperekedze bvangoti emergency ndadaidzwa kubasa ndopandakataiwazvo
Antino kama kwa shakata uramai, jekutu wama kono antino ula poize, ndikafa, ayu wa ina antina angu chi, musha. Chakura ya jomu, ndi pichini perekezae, akata ayu wa ina antisha kwa nishuku perekeza pa, nishafone la baba. Baba wangwa, washipo ofona, baba wangu one asha waka popoto wakati, wadiku ya nema na wangu wega kwa ntiri nini. Woyo chungo dina, chungo sarenda, ndira mima na wangu. Saka shakata wangu ma akaenda, nchibanda sara, bango nchitakana wa sara. Unungu wange zoa yendo, wadi ni. Sapa yewe mane ruma ita se. Ase muruna ditani kari muruna wako. Sa muruna nana yu ni muruma wako. Isisu izo zizo apa sina rudone na wae kuti inda kati ayu wa. Iwewe ne na wae kuti tapara dani swane ama. Saka nini andisina nije kuti iwewe wa ama zako uno zuzot andimubi. Asikuwa andi unongo chiti ndo kuda. Saka nina ancha andubisi isi kuti. Juku famba sei, ama zako ndo zali, ndo zali ndi ramu. Right. Zaka, anzi, ite jara waru, ehe. Anzi, kutu kutu watala, naka. Simuka kutu watala. Mzuali chaka. Mzuali chaka. Mzuali chaka. Mapele sa mbede. Mwale. Mwale. Inini ndinini tete wacho, andina kuonekwa. Saka ndisikuzwa kuti
Pakanzi munhu enda ibva pano nemubereki kana nana tete ndepapi. Mubvunza futi kuti kana dai ndaisasapota kuti murora wangu oraita gendere panyaya yewana yambotaura. Amene tiri mwere mudare. Nyaya yewana murora wangu akandipa mwana wake izvo zvari grade 6. Akandipa grade 1 ndichidzidzisa kunyango. Wakandipa mwana nemurume wake kuti ah pachimudzi hapana chii. Hapana dzidzo. Ini sinzi muri tete chitorai mwana mudi kuchengeta. Ndakachengeta mwana kusvika izvo zvari grade 6. Wakaenda kuSouth Africa. Inini nemurume wangu aitondinetsa kuti ona unga kutamba hujaya neumhandara iwo chida kuita chembere kuchengeteswa wana but nenyaya yekuti unenge uri kuti ndibatsire ende ndiumbiridze ndivaimuroora ndakachengeta mwana iyeye up to nhasi mumwe wacho mudiki wauri kuti ndakatorerwa avarapo vakamuperekedza ndiwo nasisi vangu vasitanga kuenda kunonzi kuchingozi saka tikaita kusheyerwa kuti uyu wake uyu wani wake atirambi wana because iropa redu but otherwise mudzimba dzedu shemu tinenge tichione zvinenge zvinhu zvekutongomanikidza kuti ndigare nechi nemwana nekuti ivo vakanga vachida kuenda kunoti wawira nechi vagarisane nemurume kujoni kwacho kuti vaende ndini futi ndakaplaya part ndationa kuti panogona kuita nyakanyaka ndakatanga kuendesa hanzvadzi yangu kuchikoro ava chaivava ndikati ndakuendesa hanzvadzi kuchikoro but zvainetsa kuti vagare nevabereki ndakavakumbira murova wangu satete kuti ndakutora hanzvadzi iende kuchikoro asi vachidzoka ubike na nevabereki but pane zvakanetsa kusvikira ndataura naye hanzvadzi ndikati hanzvadzi inini ndini breadwinner ona ndiri kuchengeta iwewe ndochengeta imba yako ndochengeta vabereki ndochengeta sisi wangu wangu asati akuenda kubasa mukadzi wako kana zvanetsa ngaachidzoke apinde pasi angogare mumba make ndokugara kwaakaita saka inini ndinoshaya kuti support kana panonzi wana tete havanditi ndepapi kuti ndepapi panonzi wana tete havanditi after all ndichiita zvese all the junk work kana mbavunza paenda murume kuchikoro ndakavaudza pamwe ndasvika pano amai mwana shena irai varume vanogona kudini kutorwa gezei gezei mupfeke zvakadini varume vanotorwa vari kuchikoro muri kuchikoro uyu murume wangu arapo mubvunze kuti zvingane zvandai mudzidzisa asi nenyaya yekuti kana vanhu vari kunetsana even pakunetsana ndakavataura ndikati mai ana uyu imhepo nekuti pane mukadzi anonzi mukadzi aidirwa nehanzvadzi yangu ava ndikatovaudza ava ndakavatipira mai ana siyenei nazvo zvemukadzi uyu asi iwo wakatoti hanzi ini murume akataura pakuti akasvika pakuti ndawirirana nemukadzi wangu kuti nditore saka iye andikudza kuti tora munhu asivandikone kufunga ndikati wablema ndikati mumwamba achizotaura mashoko eya wabvunze zvanamba wabvunza kuti maitaura mashoko eya zvazvanyanyodini kuti muzotorwe mukadzi moti ndati ndamupa go ahead murume yekuti tora mukadzi anofunga saka inini nyaya yandiriraganesi ndeyekuti murora wedu adzingwa pamusha nenzu vana tete adzingwa nevabereki avabereka vakomana ndandifunga bhaibheri rakataremekedza vabereki kuti mazuva angu awande panyika ndifunga ndosaka ndatoti ndiperekedze babongo kuti shuwa here kuti like zviri kutaurwa izvi ava baba ava pakauya mukadzi chaiwe ari kunzi mukadzi wechituru vakaudza murora kuti murora gara ndiwo ndinozwa pano uyu murora arapo kana kuvabvunza ivo kana taura yakaita zvinenge ivo gara ndivo ndinodini vandinoziva asi nhasi to my surprise ndo vakunzi vakadini musati mapedza pane zvamatara mati murora ane mashoko akashata akataura kuvabereki vangu kei kuti chimashoko mudare muno kuti utaura zvese murora zvaakaita akaenda kuvabereki airwara ane problem anoti ndinorwara nemusana saka akati nomurume wake inini problem yangu ndazivi nevabereki vangu imboya ndikudini ndikurapise ndokuenda kwakaita kumusha kwavo vaenda vaanorapiswa achidzoka akasvika kubvunzwa nababa vangu avo kuti ah mafamba zvakanaka here zvanzi chiniko kumusha kwamadini kwamaenda ndokuchiti iye ndakafamba zvakanaka baba asi zvazvakaita ndezvekuti tafamba takaudzwa kudzi mumusha mawakaroorwa ndo munokonzeresa chii urwere hwaunawo achiudza baba chii mbune inini ndindinowadira kumba ndofunga pandakasvika baba wakanditaurira wakati mainadzi inini ndirikukumbira ndimi munosvitsa mashoko kuhanzvadzi yenyu nditaurirewo kuti murora mashoko aataura haana kundifadza zvakuita sekunge ini ndine zvandinoisa pachi pamurora kana zvichibvira uyai timbodii vauye tozombofamba ende ndokwangu ari wese kusouth africa murora wangu nehanzvadzi ndobva wakauya wese wazouya dhisemba kataiwa baba ndichivamukoni wangu uya dhisemba wakauya dhisemba nyaya iyo haina kutaurika vachibva vangoibrowser
vongo continue kutorarama upenyu hwaini hwairarama asi wabereka vongo vangu rine kachigumbuke kuti takaudzwa zvakati nechii nemurora ndikasvika pakutomudurira madii kukumbira ruregerero asi ruregerero hapana ruregerero rwakakumbirwa nechii nemurora wangu saka ini handiziviwo tapanga pane mushumi unobvunza mai mati taurai atore mumwe mukadzi taurai haana kutorora ane waifambidzana naye raizikana nemukadzi wake wachitowirirana awa iye taurai nemukadzi uyu zvokuti takasvika pakumubvunza murume wangu kuti mabvuma kuti murume wenyu nekuti murume ndakamubvunza ndikati koiwewe wafunga kutora mukadzi wechiti uzvikanzi tete ndinenge ndine zvandaona ende ndawirirana nemukadzi wangu akasvika pakundiudza kuti usazotore anofunga kundidini kundidarika kana ungamubvunza ndakamubvunza kuti mashoko iye maizvo ataurireiwo kuti unotora anofunga usazotore anofunga kundidarika saka ikuwa hedhi yawabate murume ndaida kubvunza kuti ichokwadi here kuti tete inini naamuene atazvaramakandobvaiva murume uyu asikazizivi inini handitozvizivi ndanga ndisipo uno kana achibva joni ndofunga kana inini ndichitoenda handioneki ndoshoni yandinofungidzirwa kuti ndikasaoneka even ivo pakuenda kwawakaita hawaoneki murume wawo chaiye kuenda kwakaita joni haana kumbooneka wamwana ivo ndivo vakatozviziva kuti chii murume aende ndaida ndikubvunza oshomanara kuna tete tete ndanzwa mazwi enyu pamwe manga muchizama kupa chimiro kudai tirinyatsoona kuti zviri mudai zvakamira sei munoda here murora wenyu chaizvo murora ndinomuda hongu ndaipapo ndanga kusapota anza yangu aikuda angu minodi kuti hatisatore nguva idai munoda here murora wenyu hongu ndinomuda munoziva here kuti nhasi mauya nenyaya ipi mudare namamo satete izvozvo makamira kudaiwo chaita kuti muuye muno mudare pane dingindira idingindira dingindira kuti baba vapiwa samo ndirokunzi tezvarari kuda chipfuma ndosaka ndabvunza tete munoda here murora wenyu hongu ndinomuda right imi muri kugamuchira here kuti dare rigone kukubatsiridzai chakanaka chamuri kuda chinge chiri mumusha mubatsirwe nedare regei nditaure ndichi